Prophet Madungwe makadi. Tiri makadiyo zvenyu. Tinofara munhu waMwari. Ndofunga mangona Zimbo Life yakutsikai. Aiwa, zvinodiwa izvozvo. Ya, seZimbo Life tangonzwa makwai-kwai angotenderera pasocial media tikati isusu hatishandi nemakwai-kwai. Regai tiende kune munhu waMwari tisvike paground tinzwe kuti ichokwadi here from the horse's mouth. Munogona kuti tsananguriro kuti zviri kumbofamba sei. Takanzwa kunzi makaburitsirwa zvinhu panze nalandlord. Alright, regai tinyatsoclarify kuti zvakafamba sei. Alright, chekutanga chakatika ndechekuti prophet yese vane maareas that is true handitika. Izvo hatizvirambi ichokwadi kuti tine credit or zvikwereta handitika. But zvachidaro vanhu vakutsvakawo news nemaviewers beno vanhu vakuti prophet waburitsirwa zvinhu wabudisa picture isiri yekuHatfield vatobudisa picture rekugeto vachiti munhu waMwari aburitsirwa zvinhu. Aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. It's just vanhu vari kutsvaka maviewers and everything. Saka hakuna zvinhu zvakadaro. But why zviri kudaro zvinhu kuti munhu waMwari anoshayawo mari zvinozodii munhu waMwari ko Mwari atadzeri kumubatsira. Aiwa, zvinowanikwa. Let us go to the Bible. We see Abraham anotombotorwa mukadzi wake aenda kuIjipita. Aenda kuIjipita atorwa mukadzi wake. Zvinhu zvanga zviri very disturbing kuti a prophet Mwari vatadza kumubatsira but atorwa mukadzi wake. Zviri kufamba sei? Achina Mwari here munhu, but zvatotenderwa naMwari. Saka zvinhu zvinenge zvatenderwa zvaito authorized by God. Saka ndosaka muriona zvese zviri kuitika izvi but hazviri kuti Mwari varasa muranda wavo. Saka zvese zvezvo those are the rumors dzevanhu vari kutsvakawo vakangotora chipicture chavo vavatongoti prophet aiwa pamba pandiri kugara pandaigara ndo pandichipo zvakare kuHatfield. But tichiri kumhanya tichiri kungwafa kuti tikwanise kubhadhara mabalances but zvina basa zvikwereti zviriko hakuna munhu asina chikwereti handiti kuza munhu wese ane chikwereti but ungoti zvangu zvazongonyorwa pasocial media zvoita sekuti ndindega ndine chikwereti but hakuna asina chikwereti. Tikada kubvunza izvozvo tishaye munhu wese almost 3/4 of Zimbabwe even nyika dzinoita chikwereti. Saka prophet nekumwe kutaura muri kuti chikwereti nalandlord munacho asi zvekunzi property yakabuda panze haina kubuda. Aiwa, landlord wangu haazosvikewo pakudaro. Munhu anoziva mutemo anoziva chii kuti munhu aburitsire zvinhu panze. Vakangoisavo nyaya yekuHMITO chete kuti mukomana asati andipa mari dzangu chete ngandipe mari dzangu chete. Zvokuzoburitsa zvinhu aiwa hazvina kuzosvika ikoko. Vatovo vavengi vari kushuvira kuti dai zvasvika ikoko but aiwa hazvisviki ikoko because God is about to intervene iko zvinhu. Aiwa haMwari vakutopindira sezvakati Abrahama Mwari vaindisa mukadzi wacho atorwa kudaro. Mwari vakazosvika vakashanyira kuna Farao vakati watora mukadzi wemuprofita mudzosere. Abrahama ndobva apiwa zvinhu zvaanga asina bhozi anga aitori nenzara bhozi chakamunza kuIjipiti Abrahama achibva kunyika yanga yakarayirwa naMwari yanga iri nyaya yenzara. Saka zvinowanika kana Abrahama akatombodzwa nzara even prophet ndonga zvazoshamisa kuti vashaya mari here. Abrahama a friend of God, a father of all nations akatoshaya chikafu ndo chakaendera kuIjipiti asvika kwega mukadzi ndobva atorwa futi handitika. Saka sometimes being a prophet Mwari vanokuisa masituation ari very difficult anorwadze kuti sometimes wega unokwenya godzi kuti dai Mwari but dai musanondisa bhozi Abrahama mukadzi aenda nenyaya yekuti anotsvaka chikafu kuIjipiti zvinhu zvazviri miserable zvaisiririsa ndo zvakaita sezvoti saka profita tushairenda ikaredi bhozi God has authorized that phase but phase yacho is now about to yakupera bhozi tapa day number 34 pamabattlefield edu. Saka 40 aiwa hazvine zvaita mabattlefield eyaya prophet maspiritual battles atinenge tichirwa as the heavenly army sezvinonzi Daniel minduro yako ndauya nayo naMichael yanga yakabatwa for the past 21 days. So those are the spiritual. So vane macontacts edu vana vachingoona ndege dzehondo zvizhi mabhomba zvizhi zvingodaro ndo zvazviri zvichisymbolize chete ngoti tiri pamaspiritual battles. Saka tichiri pamabattles we are about to end. Saka hazvishamisiri kuti munhu waMwari vanhu vaMwari manje vandosangana nezviri. Pane vamwe aitogona kunzi go and be naked wofamba uri bare with bare like zvakaitwa another prophet in the Bible akanzi enda unoshama ufamba uchiratidza kuti ndokurasa kwandaita Israel. Akatoenda muprofita otoshama achifamba unachiti ona ibenziro handiti. Saka sometimes zvinoitwa naMwari to a prophet's life handitika hazvinzwisisiki but Mwari vane chavari kuda kuachieve handitika. Then saka Mwari vane zvavari kutoita zvavari kushumira zvavari kudi but mimi mogona kusazozvinzwisisa. Saka vanhu hazvinzwisisi kuti wai munhu waMwari adai makambondidza kubva kumashure here chiprofita waita scandal kana tadza kubhadhara rendi ndani almost more than 10 years ndichirenda inini handitika but tuvati zvichipera futi zvekurenda kwacho tichiita imba yedu. So soon we are appealing to God kana mabusinessmen emuZimbabwe kuti bless munhu waMwari neimba. Saka hazvapera hazvo manje. Saka nhai prophet ndingabvunzewo landlord pavakaenda kuHMetro vachinotaura kuti mukomana haasati andipa marent house vanga vambotaura here nini? Alright, chazvakangoita ndizvongoti landlord akangondiconsulta ongoti this is my decision and I'm going to do it. So semunhu anenge
ane nyaya dzakewo you can say hazviiti futi handiti because munhu anenge anewo zvaari kutry kuachieve handiti kuti his money uye saka vanangoti it's okay then musi wakazouyo echimetro I was not aware of that ndakazongoona vakomana vapindirawo mba ndazongoshedzawo then I had to go but ataura navo but pane chirongwa chamisira zvinowanika upenyu people they die handiti zvine zvangu umwe anofanira 2 years umwe anofanira 40 years umwe anofanira chii saka zvinowanika saka zvinongowanika saka yes vakandiudza zvavo but inini hangu ndaisada kuti zviende because that's why vhinda ndakanyarira pesa apa ndichifighta because I'm man enough that I can fight my battles but because yakazoendeswawo kunze handitika we respect that but takazongooti alright it's okay because ndo zvaidaka okay ko kubva paendeswa nyaya kuH Metro kubva patanga kubuda nyaya pasocial media mati mambowanawo here help kana mapromises zvavo? So far we have the promises. Mapromises akawanda udzoa mamwe zvawo ndefake munguziva ni vanhu veZimbabwe kadze take advantages handitika unobayika nokunyeperwa mwari dzakati zvanyatsoona kuti inini I'm a man of spirit ndotonzwa chiri even munhu achitofona kuti this is a lie although ndozongotaura newe zvangu but even pawhatsapp unoona kuti this is a lie. So far tine mapromises kubva musi Friday patanga this scandal handiti this is the first time munhu wamwari munoziva ndaimbozvifunga kuti but you can manage kuti usaita scandal in life but God has proved me to know kuti scandal is not kuti you are not able to manage your life handitika zvinhu zvinongoitika like ipapapa handitika yes ndiri munhu wekuti I try to manage myself kuti ndisapinda mumascandals but apa ndakapinda muscandal whether I like it or not saka zvinhu zvokuti God was showing me kuti aiwa kascandal does not mean kwanza munhu wamwari apinda muscandal yes inini since tanga chifundisa I tried to maintain but iko zvino zvambondichibatewo but zvinowanika so it's not a choice kupinda muscandal sometimes zvinhu zvinongoitika. Okay Prophet ndofunga panyaya dzesocial media imimi muri active kudarika mai imimi munogona kunzwisisa kana whatever zvakomendwa nevanhu mai vari kuzvigamuchira sei zviri kutenderera izvi mapictures asiriwo location isiriyo property isiri yenyu vakazvitambira sei vari kuzvigamuchira sei? Varaita zvinenge ndezvekuti nini I married a person ariyo spiritual so she understands she's a woman of God and so she understands kuti this is the time of being tested and tiri kurwiswa saka anozvinzwisisa kuti zvinowanika and especially she knows even how I'm used handitika vanhu vachiuya tichivabatsira matestimonies machi saka munhu anonyatsoziva kuti this man is being used by God saka hazvitombovabati ndovanototisimbisa kuti aiwa do not worry zvinopfuura mashoko anopfuura especially pakanzi musi waitwa the interview yes I was stressed that day because inini ndiri munhu asingadi zvemascandals because I want my calling to be clean that's why mutoona handidi zvokutora vakadzi vevanhu handizvozonzwa ndina nhingi handitika but that day that was munoziva inenge iri a breaking thing yekuti saka nhai mwari I tried my record since 2016 when I was known handitika kusvika pandasvika kuti ndisaita any record yekuti ndikazonzi muscandal mukadzi wemunhu I am trying my best handitika then pozouya this issue yes I was disturbed then zvadaro maimufundisi ndovakanditi mashoko anopfuura munhu anomira neni saka she understood saka even the family even hama even my mom says aiwa do not worry we are on the same side ndo zvandoda hama dzese we are on the same side kuti kuzvinzwisa kuti aiwa people they just think kuti kana uri munhu wamwari don't face things saka hapana dambudziko they understand the situation and they are hoping for the better things saka we are on the same side azodobedi one by one but hakuna munhu asina challenge munhu wese being a man of God does not mean uchaface machallenges that there is sometimes family mune zvinoitika family munorwariwawo menchida umari dzokuti murapise munhu wacho kana a lot even family wo vana vako anosangana we are people, we are humans. Because kana uri a man of God, it does not mean that you are now God. Zvokuti angelic ndononzi hana chaanoface face death face kana kuti nhasi ndakadai inini I'm a human being. So as long I'm a human being I face zvamungofesawo sometimes wondotoshaya chekudya sezvamuita kumba kwenyu untomboshaya kana sometimes unoti toda chakati inogona kana toda kutenga mota yechechi wotomboishaya zvimadi zotomboshayikawo zvamunongosangana nazvo azvirevi kuti a man of God. Elijah was just a man like us, but he was a man like us. I just leave that part. He was a man like us, and he was just a man. And a prophet is a man, and that's why a man of God anoroora. Kuti murume wantorisi ma feelings, kana ma feelings esewewo anditi kuti katono mukadzi akashama anodo sex anditi even man of God zvinhu zvakatongofanana hazvichinji saka zvamungofesa izvozvo ndizvo zvatofesa but zvinozosiyana nezvokuti edu matemptations the higher than those of yours anditi kafunga izvozvo uri breaking news Zimbabwe yeso kushorwa rudi but I'm still alive handizviurayi inimi funga kuti zvazodai saka inimi mosangana nemalesa matemptations chedu the difference is edu anenge ari higher but otherwise temptation is a temptation.
Okay. Prophet, Mm. mukufamba-famba musocial media pataisangana nemapicha aya muri kuti haasi enyu aya, ndakasangana nekomendi yanga yakanzi tengesa akwa yawakapiwa naChivhayo ubhadhare rent. Munoti kudii nekomendi? Alright, munhu wese ane maonero aari kuita, but tingangoti patakapiwa mota ina seChivhayo, it was dedicated to God's law, to God's work. Handitika yakatoendeswa kudhara, it's no longer in our hands. Handitika haistoriwo yangu iko zvino, saka munhu anotitengesa yakwaya, handitika haasi kuzivawo zvakaitika. When the car was given to me, handitika sezvakaita Abraham akapiwa mwana, but Mwari vanosvika panoti ndipewo mwana. Even Hana, handitika anosvika paanoti Mwari makandipa mwana ndichakupai. Saka Samuel aigara kuchechi, anga asiri mwana wamai, but achinzi mwana wani wamai vacho, but anga ari kuchechi. Saka ndo zvakaitika paAkwaya. Akwaya is not my car, handitika. Saka I cannot say because it no longer belongs to me, it belongs to God's work, handitika. Saka haisi yangu, handikwanisi kuitengesa. Dai ndaikwanisa kuitengesa zvandakatotengesa kudhara, kana kuti kana takatotenga, kana takaiswaipa takatenga kana stand kana zvimwe zvinhu for what, handitika. But ichingouya yakabva yanzi setesti yakapiwa iyai yaAbrahama kuti ndipo mwana wako, yakabva yanzi ngai basa raMwari. Ngati it's okay to my boss God, handitika. Saka as we are speaking, the car is not mine, handina akwaya. Saka ndinoitengesa sei? Ndebasa raMwari. Ndikatodaro ndinotonzi ndaba, ndatobira Mwari, bose ndonzi neBible, you are robbing me, muri kundibira. Handika kunonzi muri kundibira matithe, hamusi kuenda kuimba yaMwari, handitika. Saka iwo unokwanisa kuba uchiti ndechako but chisiri chako. Saka akwaya haisi yangu, handitika. Yes, ndakanoitora ndikaipiwa vanhu vakaona ndakaimiririra, handitika, but ine muri dzakati bring it to me. So when I got another car ndoichaitawo yangu. So akwaya handitori nawo. Yes, munhu ndono ndiri part or among the akwaya, handitika because basa racho rinochitwa nechechi yedu. Saka munhu ndono kana shuru muakwaya yacho, but it is not mine, handitika. Vanoti taxi driver anda achingodrive taxi achienda, but haakwanisi kuitengesa kana kudisika. Ndo zvandakaita, handina kana any right about that. Kusvika the boss wacho muridzi wemota God, that kana belongs to God's work. So muridzi wayo ndiMwari, saka handikwanisi kuitengesa. Haistoriwo yangu nawo, handitorinowo mota, ndototsvaka imwe sekunyika. That's why ndakati Prophet Maripo ngawapiwo ndo yataitawo ndo yachazoitawo mota yedu, handitika. Saka titoritowo mota yacho. Saka akwaya is not in our hands, we cannot sell it, handitika. Ko nhai Prophet, kuri kunzi mazuwana rubatsiro, mabatsirwa makavha chikwereti ichi, makasununguka here kuramba muchigara nalandlord ava vaita kuti muzivikanwe nenyika yese kuti muri profeti vezvikwereti, kana kuti muchatora matanho api? Vana tichatukazotana ndechekuti currently we are running, handitika, kuti tikwanise kucover this matter ipera, handitika. Kana yapera, we will hear from the boss, handitika, because normally I don't do anything. It's the boss who says now do this. Although hakuna munhu anoramba achigara pamba pangu, maybe ndogona kuzobvoni kunogara pamba pangu, kana kuti maybe ndakudawo pamwe, kana kuti lese ndikushandisa kana 4 rooms ndo ndakuda full house, handitika. Saka I can't know kuti what God is trying kuti after this toenda papi. After this yapera we appeal. Sezvakaita David akaenda kumaFilistia ambo anoendwa naMwari, ariko kunobva azobvunza kuti Mwari, so afa can I go? Mwari wakamuti go, handiti. Saka zvapera izvo ndinoti Mwari zvapera, what next then God? In almost I speak with God, zvinhu zvinoti kana na the following day kuti mangwana ndofamba sei, kunzi zvakatiita zvakati, uchasanga netemptation yakati, always ndechitozviziva, ndechitoziva kuti today is not a good day, tomorrow is not a good day. Saka always we communicate every day. Saka tichipedza then I will appeal to what next then ndinokudzwa zvese ndotoziva every day. Then chotanga ndotokuta kuti nhasi it's not a good day for us, be strong, zvakati. Saka kana tazopedza this issue is in the hands of God, kuti Mwari vari kudei, vakati move I will move, vakati chimbogara futi ndinogara, handitika. Vakati ndogona kana kutoblesswa nomwe munhu nemba izvozvo, handitika, ndobva ndatoenda kumba kwangu. Saka hatizivi, handitika, although tikusvika musi 18 June our birthday, handitika, togona kutoblesswa neimba pabirthday pangu, handitika. Indatoti aiwa ndichatama, handitika, then ndakutoenda kumba kwangu. Saka anything may happen kusvika pabirthday pedu. Saka ndo zvatichaita mameetings kusvika pabirthday pedu, tonzwa with our boss kuti what God is saying. Ina handina chandinodecide about my life, it's my boss who decides. God has authorized kuti zvidaro. Saka vanhu vari panyika vanozongoact according zviri kudiwa naMwari kuti I want you to be umboita go through this temptation, handitika. Saka God has authorized the landlord to do that. Saka the same person zvakare ari in charge of me, God, handitika, my boss shall come again kuti alright now go to this stage, handitika. Saka ndo we are waiting for that. Katapedza this stage toutswa zvekuita. Okay, Prophet, makasununguka here kushare nemhuri yeZimbabwe pano paZimbo Live TV
figa yemari yamuri kuowa landlord. Alright, tingangoti our figure balance is 600 and that's the balance. And then this month, I pay 200 per month. So including this month, that's why the bill is 800. It's 600 the balance. And then in this month, off in that month, saka yangu maybe yes of come 800. That's the bill. Okay. Sorry, Prophet ndandasirira pamacomments apa. Pane imwe comment yaiti hanzi enda kumusha unofudza mombe. Hamena kuti munoikomenta sei? Yekunzi kanazve kubhadhara rendi zvaramba Prophet madi kuenda kumusha. But I have the boss who will say do this. And yes, I'm going through a lot, but I hear from God. Maravakati now go to kwakati kana kwa America kana, but I have my boss can send me to UK maybe there, but not because we move from one glory to another. And remember the capacity of Zimbabwe. I cannot go kumusha saka paiwa. It's a big yes no. Aiwa hakuna izvo zvandinge ngatotsvaka aiwa ungatotsvaka zvinhu, but still ndingatoenda to another nation, maybe to Johannesburg or London kana ndafunga kusiya Harare, because I must move from one glory to another. Saka vana vanoda kungodzisawo munhu waMwari zvinowanika kuti ndinosheka, but wosiye here zvauri kuita bozomboshaya rendi zvinopfuura, then wodzokera to your position. Saka aiwa muHarare ndirimo, aiwa ndingatoenda kuLondon zvebeta city kudarika vhesi. Saka aiwa kumusha it's a big no. Munhu wacho ari kuzvitaura ngaende kumusha first, akazvigona iyeyo akanditika unofudza mombe, achindoratidza achifudza mombe akarwa 3 months ari kureserve achifudza mombe, anditika ya akazvigona iye neno ndinozoenda. Saka munhu wacho ngaambotibuditsira kuenda kumusha first, oti pamavhidhios ake ari kumusha totaura naye toziva kuti ari papi kumusha, tichimonitira kuti zveshuwa aenda kumusha ari kugara kupi, kana ari kumusha tofowa kuita kumusha chake kumapanya chaiko kuti akuna kana mota akuna kana ichi, akazvigona anditika toziva kuti it's a good advice, anditika kana akazvitata toziva kuti it's not a good advice. Alright. Prophet, mune here ndambonzwa muchiti tiri kungotarisira kuti Mwari vanogona kungozviita, munana yaMwari inogona kungoitwa, panogona kungoita kana ibusinessman wemuZimbabwe anogona ngokubatsirai nemarent house kana imba. Mune here vamunoti ava ndova makatageta, kana kuti nhingi nanhingi ndini Prophet ari kutaura pano paZimbo Live TV, kana makateerera ndibatsirewo, mune here vamuri kufungira? Of course, the door is open to anyone who wants, although vamwe vachinyoka kuti but say dai vakuropa father say against zvavari munhu akakupa iwo mota, ndika saka say we cannot rule him out. Then his excellency mutungamiri wenyika, we cannot rule him out because he's a good leader, andika anonzwa zvitemo zvevanhu vemuZimbabwe. Saka those two men andika we can rule them out, we can't rule them out. Even vana boss Scott, we can't rule them out, andika even vana boss Nashimtaris, even vana boss Chimomba, andika vana Chipas promotion avakawandisa, we can't, but we don't rule anyone in this matter. Anongowilawo, we have we do not have any objection to anyone who is willing, although you do know what is transfer takamboshandawo navo, because vatinoshanda like tinashe like boss Nashimtaris takamboshandawo navo zvangu, andika vakambondipa madvice ndakavaitira kuna Spains Sage Valley vakambondipawo mota even. Saka vanokutiwo we can include them also, because vanhu vakambotipawo something, andika even nevasina futi zvetinongoramba kusira any businessman. Aiwa, tinotenda Prophet Madungu.